Right, mubvunzo wangu uri pakuti akaisa icho chinhu icho akachiisa nenzira ipi, akashandisa chii kuti chinhu icho chamuri kuona bhalabhala safaris chakaiswa nepapi uye ende chakatosungirirwa chero mvura yakanaya rekaita sei hachina zvachiona but chakaiswa nepapi. South Africa Zimbabwe is good, right? Tozvitoisa kumusoro musoro uyoyo akazoisa kumusoro uko haasiri munhu aisiri kambani ndiye muridzi wazvose, ndiye mwari, ndiye musiki wedu, ndiye munhu atinonyatsoti bozvo